My Rosie, wey wey. My Rosie, wey wey. Une pamuromo. Dakaneni njerei. Kusangana kwa tukita murie Zimbabwe. Pano pashpanda media. Tichitika na watu kwa pala pakarike kutanga usatu wa subscriber. Ayu wa mkana uchiripu. Garo wangu subscriber. Mwichiti nekuchena on notification bio anditika. E nasi ayu watasha njira wanu waguru. Vani mkurumbira. Vachiru kita mkurumbira. E mgoma murisei. Kutapirirwa. Kutapirirwa. Kuzipi bacha yako chayiku. Anditika. Yes. Mgoma inasuda kuku jayika njuka na udai dai dai dai. Okay. Right. Mgoma. Vanu waru kuti mapera mgoma shuga shuga. Ah, zuto ndinetsa kuti. Wari kumbozwana papi ende vari kuvafurira izvezvo kuti ndapera asi pambacho ndakazoti aya zvimwe maonero achisiyana siyana zvimwe miri wangu dzoku nongo zvangu ndaperawo miri aya kupera panyaya dzemhadzi because mazuvano kana kuti muchiri kuririsa kana chichi kuitika ngoma mangoma tiri kutopisa zvokuinda ipapa pati tori ne new release yatoda kuti tongo pakurira mafans saka ta changoti misa toda kuilonja. Ndisha angodi kungobulisa njeza tayangoita. Tiruto seta lonji edu. Ende tato wane deti redu. 9 December. Do deti rata wirida nane utunga miri we bend. Kuti 9 December. Do paticha lonja album redu. Chakuka wa imbi wakawanda wakasiana siana. Danzo wesungura wetite dishinari. Chaba koka pa chitiko ichocho. Hii album renamba angani? Reji tukorofu. Tukorofu? Hei. Rono nzichi? Kudzoka kweShuga, murdo murdo. Kudzoka kweShuga, yaka mingi ya enda kuhibibdara. Yaka anga ya enda kunyika ya South Africa. Kwe makore, anoita yo 4. Saka ndiri kukonda ita mashows. Kwengu ya kareba. Ndika wezo ningu ya kariba nisika yati mashoku kuno kunenye ya kundi andisi kuno. Saka wanama irosi ndopo waka tanga kutawura sinabasa. Wachito utawura kuta shuga shuga hacha impi shuga shuga waka topera achambo muoni watu saka wanama irosi pepe maito imba munu. Taimba wanu kwete munu wanu. Oh wanu. Taimba wanu waka wanda wanutawura sinabasa wachindi wanu bate wanu. Walondi batira mapiki ne mafoshoro. Wachindi nyepera kuti hey shuga shuga wapi ndaparara bendi andichina kana bendi ndo wana mairosi vacho wanda imbeyo. Right, mataura nyeye ku South Africa kwa magara 4 years. Ma mune ma albums amakamburitso here muri kunyika South Africa. Ndakabudisa ma album maviri ndinawo zvichokwadi. Rimwe racho rinonzi ngavataurezve. Ndakarita 2021. Rimwe racho randapedzira ndakaita 2022 rinonzi pasi pezuva. Ma album iwo utori huchi wega wega but inyaya yekuti vanhu havana kukwanza kuritambira kuri nyatso kurinzwa nendava kuti ndopatanga uyu mukomano yakatishungurudza COVID. Saka rakato vhiringidzwa nezvakawanda wanda. Plus mozoti mwana uyu azipo halumi. Aicho kwadi. Kunewo kunyika kwedu kunoku waifanonga wakandipinzawo mukati memafanzi. Ukanozi pa u ndo zvakangoitika ipapo chete. Vana mairosi vakawana zvekutaura kuti zina basa ipapo nezvangu. Saka ndakabva ndazovaimba manje ndikati zvomondibatira piki nefoshoro yeye ndichiri mupenyu ko ndikazofa zvomondibatira nemapiki nemafoshoro chararama muchiti hanzi chari kubuda maida kuizani imomo. Right. Tiri panhau dzemhanzi idzodzo anditika mune ma songs akanetsa andoziva inini kusanganisira na mairosi Juliana ana inoparira mari mabasa I think kubva 2007 kana singanganise zvangu kusvika 2010 ndopa makagadzira mahits ese akapisa ndezvipi zvamaka achieva burikidza nema albums yaya kana kuti nema hits yaya music chokwadi ndingati ndakakwanisawo kubatsirwawo pakuwana mainstruments panguva yacho ndakabatsirwa nambuya chitagu zvichienderana nealbum iroro rana chamungarwire chimairosi ndakabatsirwawo zvakare nababa vamupambiki vari kuchiredzi wakandibatsira zvakare nemainstruments ndikabatsirwa nababa vafilipi chiyangwa wakandibatsirawo nekuti ndiwanewo pekuti ndiwakirewo ka pekutiwo ndigarewo wakandipa stand kustone ridge zvichibvirawo pane maalbum andakaita
na baba Jeremiah Howe baba Lofombo wanova zivano zivaji zvaone kwa baba Jeremiah Howe wakandibatsirawo na Manass vari kundibatsira kubvawo ipapo kusvikawo parinas zvakaoma ndiri ku South Africa ndina vamwe baba vakandibatsira zvakare vanoitwa mudhau vakakubatsirani vaindibatsira nekundiwanisa zvikuridzisa but ndakazviziva ku South Africa asi chandozvitora zvangu my instruments zvakare zvekutoti vamwe vaimbi vanotombobva kuno kuduku Zimbabwe kuno vachienda kusouth vanotomboshandisa zvinhu izvozvo nababa vamusha vari kukempton park vakandibatsira kurekota album iro rinonzi pasi pezuva vakabudisa mari dzavo dzemuwando vakabhadhara vakomana vakandiridzira makitari vakakwanisa kubhadhara zvemari dzekuti pataita practice yese mari yesawo taigocha tunonaka tichiita mari yesawo yedu tisina kana mastress nababa vanyama yaro ari Bakersfield nderimwe bhosida zvakare nekuti panguva yelockdown paipa ndaishayiwa mari aindipa mari ndaishayiwa papa asingashandiki vainditumirawo mari ndichikwanisa kurarama mulockdown muyamuya ndikatanga kuita matama asi ndasikashandi ndaibatsirwa nababa wanyama yaro willing to dumba murudo that's why ndati kudzoka kweShuga murudo naapirikedi vari kuuk ndo vandibatsira zvekuti ndirekodi album randichada kuti mafans isangane navo patichaita lounge yedu kuhigland kwamudhara mashwede ndiri kubatsirwa nababa apirikedi vari kuuk album iri nenziyo dzingani rine 6 mazita ematracks ari pavo ya panoti zvakaoma zvinhu mairozi pana kambeyambeya iripo ndakaimba na chifi wenje vanovaziva ari shumba chiri shumba varipo zvakare takaita collab pasongo iyoyo inonzi kambeyambeya muchainzwa na mairozi uchandibaisa ngebanga iri kuya zvakare na chichakadaro iripo futi dzimwe dzacho dzimwe dziripo i6 dziripo right pane mabend members enyu amakagadzira nawo mahits aya kudhara mahits akudhara aya vachiripo here pa this album kana kuti zvakazangana vatakaridzanawo kubva pamaalbum aya varipo vese varipo zvekutoti patinoita mashozi vamwe vacho tinenge tinawo vamwe vacho pamwe pacho vanenge vasipowo zvavo asi murudo tinenge chingobatana John Zanga tinaye ipo papo patakatorekodha iyo iri kuuya iyi ndiye aitoridzawo mabhesi tichibatsiranawo ndairidzawo futi nerimwe ukona mabhesi acho because ndinombobatabatawo Nixon madzibaba gatsi ndiye wakatanga chaichai from mandarwen vanenge varipo Edwin Zandonda baba Gidza mwana Murehwa aripo zvakare achirova malead vana vamurehwa sande sunboy varipo zvakare zvekutoti patinenge tiri pamudhara mashwede musi welonji vanenge varipo vakomwana wese vana tafara masunungure bhazi rapinda musemende tinawo futi mushuga imomo arit pane kasonga anondinakidza asingamboita kana taka kuimba kakanoti juriana chimona zotiudze kuti zvakafamba sei kuzoti muzorove kasonga anonzi juriana aka juriana ndiani juriana ndezvemurudo munhu akandidisappointawo zvangu ndikapedzira ndakuzotosekwa ngehama paipai asi zvechokwadi ndaimuda but wakazondisekesa ngehama murudo mudiwa wangu wakazondisekesa ngehama ngerimwe rezuva Right. Tichipedzisa nawi handitika. Munoda kuti kudii kune vachangotangawo zvemagitari. Varoda kusvikawo palevel ramuri kana kudarika. What's your message to them? Okay, ndinoti inini vari kuda kupinda nevachangopinda nevaroda kudarika. Ndinongoti ndinongodzorerawo kwamuri shingiso yangu yandakapiwa namukoma Alec Macheso. Panguva yandatangawo ndekuti varume vangave vari vanhukadzi
vana tete zvoda kuramba makashinga kwakuva nepatience nekuti kune mundima umu kune vanhu vanoya vakawanda kwamuri vachizama kuda kukuodzai moyo vachitaura zvisina basa vachikupedzai simba vachikushora shorai imimi rambai makango fokasana ne zvamunenge muchiita mwari vanopindira zvechokwadi mundima umu munorema mune makwidza mune materu mune makona mune makomba mune minzwa asi mukaramba makashinga munoona kuti tovhatikawo mukuwanawo mafanzi akawanda wanda so kushinga chete shingiso ndo yandiri kuramba ndichikudza kuti mashozi pamwe pacho mwegena kuita mashozi asingabhadhari mari dzingabudi zvakanaka asi izvozvo musazvitarisa rambai muchingoshingirira muchienda mberi nekubatana muzvikwata mumabhendu kuremekedzana kusashoorana kuteererana kukudzana because it's a team panoda teamwork ndokuti zvinhu zvedu zvidi zviite zvakanaka kutandara kunge tichiita mhuri yezimbabwe tina mukoma shuga vane mahitsa akanetsa ana Juliana ana Mairosi ana inoparira mari mabasa iko zvinezvi vadzoka zvakare vakamhenge vaendawo kunyika dzakawanda dzakasiyana siyana asi iko zvinezvi vadzoka kuti valonje rimwe album handeitese tinovasapota handitika tiro kuti musambo wedu wosungura musambo unozivikana munyika yedu yezimbabwe usimudzire urambe uchienderera mberi handitika zvichitika nausvika panapa karike kutanga usati wasubscribe aiwa ndekuyeuchidza gara wasubscribe uye zvakare nekunofollowawo masocial media handles amukoma shuga garai mavapa munongotsvaga pepe pakanzi kudii ipo pai pakanzi taringa manjokota shuga mukatsvaga pafacebook munotoona payoutube munotoona munongotsvaga kuti ndepapi munenge maungoonawo paringe paine kabhera kaikakamkaika motongomhanya kobaya ipapo mafone number achovutika 078 305 3594 dzamaneja anisa ndakudziya nemusoro musakangana kuti pane patoda kuitira lonji pamudhara mashwede paigirini apa manje vamwe vanga vachindirinza kuti saka pachadoda kulonjerwa apa pakatambanuka here tichawana here zvatinofarira zvatinoda ini ndopindurana nemafanzi manje ndoti aiwa haisi nyaya pamashwede vanopaziva paigirini panowanikwa zvino zvese zvinozipa vanoda kugocha mazondo gochi iriti vanoda machikeni chikimashi yakakangwa yakanyatso yakaguguriwa yakagarirwa pasi yakabikwa zvemhando yepamusoro munoiona ipapo nepizza mashi ndinovaziva vamwe vanoda kuti vachinzwa mangoma vachirova pizza mashi inenge iriti netritsi mashi futi tapitapi ndomushuga macho imomo vana vadiki nevana mama vanoda zvotapira kunyanisa nebhiya mashi zvese zvinenge zviri ipapo nefenicha mashi zvese munozviwana ipapo pamashikwedi musi wa 9 December inenge iri Saturday chende chakaputika namba dzamaneja 0773205403 panoitwa mozi nyagupo munhu iye munomunetsa munetsei chaizvo chaizvo kunyanya kune mapromoters mapromota tipewo mashow nekutipawo tunhu twedu mapromota budikirai sunungurai mwoyo wenyu mumbotipawo mari ndokuti tionekerewo vakomana vedu ndokuti tirambewo tiinawo vanotiridzira magitare mapromota please ndokumbirawo nemweya wamwari murudo kudzoka kweshuga uyaiwo mutisapote musi welonji musi wa 9 December ndezvemurudo ndichitiwo handisi kutomboita zvekumanikidza asi Manass kachema anofira kwamuzokomba nekure aiwa it's bye for now.